Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 panoda kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara uchena on the notification bell. Muri yeZimbabwe tareceiva sad news muno munyika yeZimbabwe maererano nemukomana ari kubuda pascreen apapa. Yatingoti rest in peace kune mwana wechidiki ngaazorore murugare. Zvinhu zvatinge singatarisiri senyika yeZimbabwe. Mwana uyu zviri kunzi akadzingwa kubva kuchikoro. Adzingwa kubva kuchikoro anga adzingirwa school fees. Pane kutenderera kwavaitawo vachifamba vachidzokera kumba zvakazopa kuti vakomana ava vamhanyise shindi. Vamhanyisa shindi iri kunzi yakapinda mwena wenyoka. Yapinda mwena wenyoka. Makabuda nyoka yakakurisa zvikuru. Ndakuisirai vhidhiyo renyoka yachona yakaruma mwanakomana uyu yauraiwa. Yanga iri nyoka irefu. Mukomana wechidiki uyu ari kunzi akatanga rumwa ruoko akaurayirwa ipapo pasipoti akafira ipapo. Tatiti rest in peace kwaari, but ndotengana kuisirai audio. Ndapedza kuisirai audio mandaisa video renyoka yachona yauraiwa. Much love. Zvakaoma hama dzangu. Nyoka yaita zvimwe. Yakakurisa nyoka. Vana uyu muzukuru waMakuvaro, mwana waP. Ndomimba ndiye number 2 wacho. Handimodzi wacho vanoiba P. Mike Makuvaro. Saka muzukuru wake uyu vadzingwa chikoro vana. Ndobva vatorana negurupu ravo ndobva vaenda kuna Gonde kwekwe kunorova shiri. Saka vari kurova shiri mwe ndobva vamutsa shindi. Ndobva vadzingirira shindi yashindi ndobva inopinda mumwena. Izvo mumwena mapinda shindi umu ndobva mune nyoka. Saka vatrai kuda kuchera shindi yavana ava vana kuziva kuti mune nyoka. Nyoka yanobva yanzwa kuti kune zvakuitika kumwena kwangu. Ndobva yavuya. Vamwe ndobva vatiza vakati iyo nyoka uyu ndobva atemwa ruoko uyu Nikiro. Ndobva atemwa ruoko nayo. Yamuurayira pasipoti ipapo yakakurisa nyoka. Haimborarama mwana uyu. Zvakaoma hama dzangu. Mumwena maimo. Ashadiwa ni mozo. I can't be so. Ndokusendera